ichiri kubhiza. Education. For this year, we are paying school fees for 1,266 vana, both primary and secondary. We are also working in teachers' aid guidance and counseling to ensure that my schools medu mune yatinoti 72-hour GBV desks. I'm sure my heads vari pano vanoziva kuti inoshanda sei, kwekuti kana uchinge wasangana nemacases ekuti you need kutaura naticha, you go there unobatsirika. Tine zvakare mumaschools medu yatinoti mukuru box yekuti suppose warepwa and you can't report anyway, unogona kunyora katamba kako imomo unokanda mukabhokisi imomo pachikoro. Zvinokubatsira izvozvo kuti ukwanise kuwana assistance kuti bhokisi roro rinovhurwa every 24 hours. Saka hapana paunodarika 72 hours usati wawana assistance. And then tichiri ipapo zvakare kuna formal education tine yatiri kuti isusu part-time contributing education. Ndiye vaya vanoda kudzokera kuchikoro, vanga vana mai vakasirira kuchikoro zvichida akatizira achiri mwana wechikoro. Tiri kutangira zvakare ane 15 years zvichikwira, will be paying school fees for you. Unotaura head kuti vana ava havakwanisi, handisi kukwanisa kuvabhadharira fees. Then head anointroduce vana ivavo kune beam selection committee. Vana avo kunzidwa voiswa pabeam voenda kuchikoro sevamwe vana. Ndanga ndichinzwa munomo muchinzi hanzi inclusive education. Ambonzwa zvitaura? Vana hapana mwana vana ava vamwe vanenge vachirarama neurema hwakasiyana siyana, asi kubasa hakuna basa rinonzi nhasi tiri kutora vasingaone chete kana nhasi tisingatora vasingagone kufamba, kunongonzi tiri kutora vanhu vakapasa O level. Handizvo? Saka vana vedu vane urema hwakasiyana siyana tinovapawo mukana wekuti vadzidze zvinongoitwawo nevamwe vana, ende vazhinji vacho vari kuita zvakanaka. Ngativaomberere vana ivavo. FACET tine project yatiri kuita inonzi Girls Education Advocacy in the region. Paproject iyi tinenge tichiadvocata for inclusive and equitable education kumwana wese ari mufarming community. Pasave nemusiyano wekuti chido chedu seFACET chekuti pasave nemusiyano wekuti uyu mwana anobva kumapurazi kana kuti uyu anobva kudhorobha. Saka isu seFACET tiri kushanda tirimo mumafarming communities tichiita macapacity building trainings nezvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana zvekubatsira mayoung mothers nemaadolescent girls kuti vawane access to education.